John chapter number 10, from verse number 10. The King James Version, then the Passion Version, then in the Goverenga Version, then I will flow. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, Ndadhiniwa prayer group. From King James Version, the thief cometh not, but for to steal, and to kill, and to destroy. I am come that they might have life, and that they might have it more abundantly. From Passion Version, a thief has only one thing in mind, my God. He wants to steal, to slaughter, and to destroy. But I have come to give you everything in abundance, more than what you expect in life, and in its fullness, until you overflow. Version rachishona mbava inouya kuti ibe nekuuraya nekuparadza, asi ini ndakauya kuti uve neupenyu, uye neupenyu hwakawanda. Pane vanhu vandauya kuzosimudza kuti tipinde muprayer. Pane vanhu vandauya kuzosimudza vabvumirane neni, then we start to declare. Pane vanhu vandauya kuzosimudza ndovandati amaiwe imbotarirai mumba menyu muone zvamusina, muone zvakaparadzwa, muone zvamakabirwa, muone mereji yakaparadzwa, pfungwa dzevana dzakabirwa, onai zvakaurayiwa nevakaipa, tarirai makuva ari pamba, tarirai hosha dziri pamba, tarirai urombo huri pamba. Bhaibheri rangu roti mbavha yakauya kuuya kuzoba, ikauya kuzoparadza, ikauya kuzouraya. That's what my Bible says. But pane chandafarira chataurwa naJohn chapter number 10, haisi mbavha chete yakauya. Hera baba shita mahali. Tiri kuda kupinda muprayer, tiri kuda kuuya kuzonamata, tiri kuda kupinda madeclaration. Vana mama nana amai, Bhaibheri soko raMwari ibeni imhenyu uye rinorarama. Bhaibheri soko raMwari harireve nhema, zvarataura ndozvariri. Bhaibheri soko raMwari rinoti wakaipa wakauya, asi wakauya aine mission. Haana kuuya kuzokupa mota. Amena akakunyepera akati mota dzinouya kun'anga. Amena akakunyepera akati michacho inobva kun'anga. Amena akakunyepera akati varume vanobva pasi pemvura. Amena akakunyepera akati ndokunobva utano. Amena akakunyepera akati ndokunobva vana. Asi
matara boshita waende piko amai vari kupinda mu prayer vaende piko baba vari kupinda mu prayer ende piko Zimbabwe ichapinda mu prayer yoti hongu sata mashata reboshata akaunza coronavirus mandere reboshita hongu wakaipa akaunza madivorce hongu wakaipa akaunza ma spiritual husband akaunza rejection hongu madzibaba ya kwedu akaunza zvikwamba mumusha madzibaba ya kwedu akabatwa zvisingabatwi pati kuna akauya muchinda werugare kuna akauya anoti kuna passion version paibheri rangu rinota but I have come to give you everything in abundance more than what you expect life in its fullness until you overflow aripa akauya namai watiri kuda kudeclare maskatano until your marriage begin to overflow until your life begin to overflow until your business start to overflow. I report to the declare I'm not in the Akauya in its fullness. One did go to Uranasake. I have to wear my half. Can I go Pamurume? I'm a Pamurumaka Kwana. Can I go business? I'm not business Rakakwana. Can I go calling? I'm not calling Yakakwana. I'm not in life in its fullness. There's no kind of life. The life of God. Power no synthesis. I not it no longer I who will live it. But he live it in me. In him I move. In whom I live. In him I have my being. There is another life. Wakamba moto yangu, wakamba marriage yangu, wakamba wanamangu, wakamba utano, satani ulipava, ana makatsuya mahaya, ana mama shita, mautataniata, wakati sloya, my relationship angu, na mwene, wakati sloya, my relationship angu, na teta, satani ulipava, but hear me, and hear me well, Aripakauya, Anotakauya, Kuzondipa upenu, Akauya, Kuzondipa utano, Akauya, Kuzondipa gloria, power and authority, Variparamai, Varipindamu prayer, I want you to pray, Ritatariata, Makatariata, Ramoshatama, devil get loose, there is life in me, not a sickness, devil get loose, there is life in me, not in poverty, God, devil get loose, Mashatama, Mureta Bahaya, Rima Shatama, in me there is good relationship, there is good marriage, there is not divorce, I declare and I declare, Corona go, cancer go, sugar diabetes go, every disease go, in me there is life, in me there is life, Jesa Chacha Kafa, Aripa Kanuya, Kuzondipa Upenyo, Jesa Chacha Sirikurara, Aripa Kauya, Kuzochi Musa, Pai Perirangurinota, Mashatarabo, Rimo Shatariata, Kuna Romans, chapter number 8, verse number 11, the same power that raised Christ from the dead, the same power that gives life in Jesus when he died, the same power lives in me. It gives my body life back again. I'm here to declare whatever that was dead, marriage anga kauraiwa, my relationship anga kauraiwa, upenyu anga wakauraiwa, utano anga wakauraiwa. I declare resurrection power. I declare life in it. Life ipamakumbo anga achirwadza, life ipamusana wanga uchirwadza, life ipachibereko chakanzi chine mapundu, life everywhere. I declare life. Era wakatsuya mahande, era wakatsuya mureta, era wakatariatora, mashatariatora. But I come that you may have life, and life in its abundance, more than what you expect. Panakauya kuzakupa upenyu, more than
out of Zimbabwe. Wakapinda mu Zimbabwe tikavhara machechi. Wakapinda mu Zimbabwe tikavhara zvikoro. Wakapinda mu Zimbabwe tikavhara makamba. Therefore out, corona out, you disease out. We are here to declare Jesus in our nation. He came with life and life in its abundance. We want to enter in prayer. Imbosumuka pauri, imbosumuka pachitandara, imbosumuka pativi, imbosumuka pamakua,